mane pachkoro, baba mane papiro, baba mane pachkoro, baba mane papiro. Nigga, biro, hey, nigga, chima. I'm dead. Pakaipam dead. Kadzi wangu mawani padeni baba. Mawani mdead. Kwenda mpono. Ko asal kuhura here. Chichi kwetika mpono. Mai. Esiro nyaya mdead. Apatenga nyaya kari kunetsa mdead. Saka wachikiswa mpono nemukadzi vanachera ka vanachikisa mpono. Mai. Kwete mdead. Ko zvikiitika kamazona nditongona manudzu mdara. Zvima video mu WhatsApp zvezvo zvangozara nevanhu vari kudyanana vari kubudisa mastaira manyowani vari kugadzira mastaira manyama but maye padeni pangu hazvipo mndare zvese sanga inini mponangu padeni ka ndakagadzira kangwa staira kanyowani kanonziita seunoda kuti mamira so kanonziita seunoda kuti dhotera mastaira manyama mponangu unobva wanyatsonzwa ropa rese chimhayamhaya mponangu mimanza yangu inotanga kumera tubvudzi. Zvenyu mndare manje kwangu kumba kuda kuita kudai kuda tichinje staira yepasi chigare yana mbuya nehanda zvakutonzi buruka pamusoro papo wakazviona kupi wakazviona kumahure yako ina handisi hure rako bva ipapo mndare ndiri kutongwa mndare uri panze mfana wangu nendebvu dzese idzi dzauchengetera ndebvu mahara kutokundwa nemunhu ari kuchaya 5 fingers mfana wangu atori beta kunzwisa tsitsi mfana wangu kunzwisa tsitsi ndatambura mndare apa ndinonzirovera murima ndenge ndichida kumboonawo kachunhu mndare plus ndombodyiwo lollipop ndombodyiwo mutsetse mndare nemuromo ndomboitawo kutsenga chivhuravhurawo mapeji ebhaibheri aya nerurimi saka uri kutodya chikafu chausingaone mfana wangu kokakambura bete mfana wangu unoita sei hapana so takambokutaurirai kuti senai nezvamuri kuita izvi dzidzisai vanhu vachitanga kusvika padeni vauda kuzodzidzisa vanhu vakomba manje zvafanira kuda kubika derere rakomba mfana wangu ribveka ipapo manje wakada kudai ndopaunovhuwa dzingwa pamusoro mdai unzi watanga kazvinhu zvako chibuda munomu watanga zvinhu zvako handisi hure rako ena ndodii mudare but mfana wangu nyaya yako hainetse zvayo nhasi zvaunoita mfana wangu tenga yogati mfana wangu ubva usvika naye padeni ushisa zvako zvauda kuita hanzi mwamatanga manogeza mfana wangu chikobva unogeza baya ubva uvhura yogati ubva murasira asati azora mafuta baya kuti angosiri kuziva zvikuitika nguva murasira nemistake ubva watanga uinanzva nemuromo mfana wangu yogati yaya uchiti ndikuibvisa sorry ndakurasira yogati mfana wangu ipapo ka ndokutaurira unonzwa munhu achizhamba kuti angafirwa navabereki vese mfana wangu yakuva yowe maiwe yowe yogati mdara Bambiri kana mari Wesa no da mari Is it addiction, peer pressure, demons kinda ignorance Yeah Is it addiction, peer pressure, demons kinda ignorance Yeah What is money? Chico marca na pasina happiness Pasina peace and love, you ni jino patire